Global DNA Zimbabwe ndidzo nyanzvi dzema DNA test emhando dzose kusanganisira legal DNA, home peace of mind DNA, relationship DNA, infidelity DNA, X and Y chromosome test, mitochondrial DNA, skin analysis DNA, health weight DNA, food and drink DNA nemamwe akawanda wanda. Kuti mubatsirwe kuti muzive kuti baba vemwana nderapi nezvimwe zvamungada kuziva, shikai pa number 7 Bodo Avenue, Eastleigh, Harare. Kana mamwe maofisi edu akatekeshera neZimbabwe yose. Munogona kutibata pa namba dzinotevera 0775-740-038 kana 0775-740-040. Global DNA Zimbabwe, nyanzvi panyaya dzema DNA testing services muZimbabwe.